Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Saka pano tobayaka avatomogarikeka. Saka nhasi mukuswerepi baba Chikombera? Ndiri kumbosvika hangu pamudharasipi apo. Hede, wonders will never end sure. Kutodaira wakatenza kani, hanzi kumba kwa baba Tsvibi. Saka achagara pano pamba ndiani? Aizve, ndiwo mahwambi murambi chaiwo kaya. Nhai Mwari waMozisi, ndibvisirewo kamhepo iri pamberi pangu iyi sezvamakamboita pagungwa dzvuku. Otherwise imba ino ndogona kuichinja kuita pachimoyo. Whatever sha, ita zvawada. Ndodambudziko rako iwewe CK. Haudi kuudzwa chokwadi. Panapa ndoteta murume wokuonera murima kunge mwedzi, asi uchiswera mbeya nemaraini. Manje nhasi totobuda tese. Ndichiendepi newe? Sha, inini handisirini kana ndakatombotumakana nemadzisawira ako. Une makuhwa eofebi, that's why ndisingadi kufamba newe. Manje nhasi ndinewe sweet wangu. Relax hako. Da uri umwe watochinja zidhangali rako iri. Haunyarere everyday amana. Pfekawo ziri nani mani. Ipapo maya wangu, handisi mudyiswa kaini. Ndopfeka haselini giya rangu. Zviri kukubata papikwewe. Sara hako uchibika ndodzoka now. Okay, fine. Here's the condition Chikombera. It's either toenda tese, kana kuti ndiri kusara nditsvaga munhu wekuvharira munomu. Tit for tat is a fair game. Ini ndoita nge munhu asina kodzere kunge aine mudiwa wake here. Chirega kutaurisa wekutononoka, pfeka wigi yako katiende. Konai Daddy CB. Machena kudai makusena naya. Mafunge piko. Ko kungozvichenera pamba pako zvorambidzwa here nhai? Even ndikada kutobuda, ndorambidzwa here. Ende zvakaoma. Munhu werudzi anoshayawo 1 day per week. Rekuti ungoswerawo nemukadzi wako. Aya, zvakaoma. Wakuzvinyanya manje. Musuna usiyo here waiparidza nezvekushambidzika iwe? Ndikada kugara wobva wafamba neraini rese uchiti uri kundichengeta, ndidi kutsvaga basa. Ko kunenge kuri kunyepa here? Handii unongoswera uchitendererana naChikombera here? Sha, papi pacho, ndosikirire mugetoka. Tumabasa tunongodonha mukutandarana nevamwe varume kaimomo. Madzimai geti, makunyanya kubvarukira manje. Why always uchida kupinza Chikombera mukati? Zvoreva kuti wakatomumaka. Ndakatomumaka big time. Haana kana idea svini inovaka yaanobudisa mbrain dzake. Handitofanire kumuona panapa. Manje uchadii zvari wangu wechidhaka? Uchatofako neBP ka? Ndopamunonetsera Daddy CB ipapo. Hamukoshisewo mafeelings angu. Munongoda kuti zvinhu zvese zviitwe nenzira yenyu. Izvo kaizvo, hoyo Chikombera asvika. Iwe, why always Chikombera? Ndiye ganuya panapa? Manje wotoziva kuti handisi kukupakurira kusvika hama yako yaenda. Ndiani? Ndini baba Kroko. Ndiripo hangu makadiwo baba Kroko. Kone makorokoto kaandakanzwa neguwa kuti makavhura kasupamaketi. Amuchiona kamanje, ndokubata basa kauko. Makorokoto chaiwo. Haiwa, makorokoto chaiwo. Ende ndangu. Ko baba CB. Muri kuzvigona sei zvenyu ko hamene kuti madhirei achabudirire here boss? Naona kuti mvura inenge yateya kunaya. Kwakutoda kunaya. Ingaone kunze kwafuma kune kazuva 1. Kana zvatodaroka, zvatodhakwa kane kuti mota yangu haina mawipers. Ndiani? Chidaira kaiwewe, handiti unongoda kuita speed pazvinhu zvese. Makutonyaraka. Nekuti zvatongova obvious kuti voice renyu ratojairwa panapa. Inga ndiri kubvunza kuti ndiani ko pamusuwapo? Ndini mai Chikombera. Finish. Cyclone Feb yapindira. Hazvipere mushezvi. Nhai baba Makare. Munotoshayawo hunhu zvekudai nhai. Kuva nyepa here. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.